yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi ndiri kuuya ndiri in a good mood because I feel vindicated pazvinhu zvatakabvira kudhara tichitaura. Vamwe vaiti kuti imafana munopengere ma-prophecies machi aiwa tinenge tisiri kudhisa kana kuti kuita sei. Unozva kuti zvinhu zvacho unotara kudownloada so file racho rinenge riri mumusoro because .com dzese tinenge takadzibata. Ndichitaura nemi kudai so nhasi i-breaking news akomana zvakaoma vedwe. President Mnangagwa recommends Tagwirei and 9 others for Senate posts. Ndo nyaya iri kuitika iko zvinezvi nhasi iri kupisa kuHarare. Pakaipa komana iwe. So nhasi list riri panapa rakamereka rakadai so pavanhu vaiswa muSenate. It is because of this law, the new law iripo, Constitutional Amendment Act number 3 inotaura kuti zoni vaMnangagwa vanofana kuisa 10 masenators. Tina Jabulani Sibanda, poita Mary Muliswa, poita Nokutula Matsikinyere, poita Kuda Kwashe Tagwirei, Godwill Masirembwa, Lucy Chitanga, retired Major General Gibson Mashingaidze, Makosini Hlongwani, Brilliant Dube na Irene Mutumba. Ndo vanhu vari panapa ende zvabudiswa naniko ndiana anga achizvitaura. Speaker of Parliament Advocate Jacob Mudenda ndo vadaura zvinhu izvozvo vachidedzera mazita aya kuti aiwa taane member dzinyowani, taane ma-members matsva vanzi vari kukwanisa kunge vachipinda. What does this mean to you muri yeZimbabwe? Takagara takazvitaura kuti Tagwirei zvake nema-ambitions aripo because mutemo munyowani uripo anoti you must be a member of parliament for you to become kuti ukwanise kunge alright parliament ikwanise kukuvhotera kana uine presidential ambition anditi kuti ndoda kuzoita president ndoda kuzoita minister whatever because you can't be a minister futi usiri member of parliament anditi you can't be a president pamutemo munyowani kana usiri associated ku parliament. Zvabuda pachena, people like Anatungwarara, they don't have my ambitions, and we've been talking about this matter, these issues every day, and you were like ayegba so why mukutanga mukusaidira Tungwarara tikati aiwa Tungwarara tina chatinomusaidira zvinhu zvokuti zvinenge zviripo mafights amanga muri kuona esa zvakutanga kumeka sense izvezvi. Tagwirei senator awara kuchadhakwa ai lasika kana ndakamboonerera nyaya dzichanetsa kana ndakamboonerera nhasi zvanguka ndabvuma. Anyway, ndo ma-updates atinawo atakakubatira iko. Ndingataura kuti chiko zvangu zvandicharodzera kuramba ndichangotaura kati kuti ndo zvaitika kavatongokanda zvavo vatagwirei vatove senator ndo zvinhu zvacho zvatongopo ko muchada kuti tidii zvedu kana kuti tirambe tichazokomenda zvimwe zvipi moda kuzotiti unotaurisa unoita sei iwe ungotaura nyaya dzekunyeba nditi hanzi kutaura nyaya dzekunyeba chiweka mundiprove karonga ini ndatokuprove wrong because I feel vindicated panapa kuti ndaitaura zvinhu zvechokwadi zvega zvega ndichitotaura kuti Tagwirei achaitwa senator. Saka zvimwe zvemaiti ndaitora zvenhingiriki ndezvipi. Anyway, ndisati ndaenda regerva ndangobata nzira pana update yandiri kunzwa panapa. Vakomana vemazupwa vari kutaura kuti zvoni madrivers emazupwa vane makore 2 years akomana without pay. This is not easy akomana. Saka nyaya iri panapa vari kunzi Zupco drivers who have not been paid for over 2 years are refusing to return company buses. They are using the buses to make money for food and daily needs and to buy fuel and fix them. They fear if they return the buses to depots, they will stay jobless for months as only 150 or 500 buses brought since 2019 still work. Ndo mamirira akaita chinhu chacho hauna pay apana chisa kavanhu vakutongoti akomana kachika yacho akomana pisadaro akomana something must be done ende zvinhu zvinofana kutorwa serious especially kune masectors waya because kuona driver akungoti mbudzi inodya pakasungirwa ndakutotora mari yacho ndichidya inini ndichirarama inini nemhuri yangu and then na conductor wangu bhazi rikafa ndokugadzirisa ndega tozoti zvinenge zvatoipa vakutongoti ati havachatodzoke kunomapaka kugarage because vatonototi rikafa munhu akutongoti ivi mera ndirigadzire ndega because unosara wa jobless sekutamba sekuseka kana kuti sekuseka sekutamba. This is the situation iri panapa right now muri yeZimbabwe. Aiwa inini kana ndangoti tikopfura nepanapa
handizivi kana muchinge mune zvimwe zvamuchada kunge muchinzwa kune vanhu vachida kuzobvunza kuti zvinge zvakamira sei kukaribha kwayakuya death toll yacho yakamira iri pa 93 bodies so far ndo dzaonekwa mamiriro akaita nyaya dzacho. So I will be back tichizozivisana mamwe ma-updates amunenge muchada kuzonzwa kuti zvichange zvichizoita sei. Ndo nyaya dziri panapa. Thank you so much muri yeZimbabwe for tuning in pachivhitivhiti. Ndo update iri panapa. Ngaisvike kwese kana muchinge malaika maita zvakanaka.